Varume, tinouya. Zimbabwe tinoirwira. Ndinofa ndichimama, ndinofamba, ndinorwa ndichimama kuita semombe. Wakamboona ng'ombe yakasungwa inodhonza yakaperera kukweva chaiko chaiko ichimama? Ndiri mubhurugwa, matuzvi acho inonwa mubhurugwa, ndichirwa navanhu, kwete zvokupenga zvavari kutaura izvo, kuita zvokumama zvavo. Musatanyoko, sure dzamamai, vanhu veZANU PF. Handikurudziri munhu kuenda kustreet kustrike empty handed. Varume, inini kana mukanditi ndochinatsa kukuudzai chokwadi, magrenade auya apa, mabhokisi amarose, amabullets, machine gun iri panapa, topinda mustreet. Tinotova navanhu vakawanda vanogona kutraina vanhu, vanogona kuita zvavanoita kubvisa this shit. Vakoma, varume, varume, vanhu ava vasina support yakawanda. Masoja ari kuiswawo ari kumanikidziwa. Imimi macitizen mukabatana makasimba, masoja anoita zvakaita eMozambique namapurisa eMozambique. Arikuona kuti mapurisa eMozambique akaenda kumacivilian, kumacitizens, kusapota macitizens. Magadhijeri akarega vasungwa vachibuda, kuratidza kuti zvadhakwa, havachazvidi. ZANU PF inofanira kudzidza kune vamwe vanhu. Varume, zvimwe zvese tingataura, tingatini, patavaite zvinezvi, we need to stop ZANU PF, what he doing to the citizens of Zimbabwe, what he do to the economy of Zimbabwe, what he does to the opposition people, what he does to other countries. You have to stop as a Zimbabwean people. Tikazviramba isisu vana veZimbabwe kuti taramba izvi, but handikukurudziri kuti ndai mustreet namaoko, and musapa promise yekuti tiri kuzouya kuzoda kuzoita strike musi wakuti. Zimbabwe haichasiri nyika yekuti muchaswera muchaisa date restrike. Ngavangokaruka chete, zvatovapo. Ende vanhu muchikanda, muchitondoataka pazvimaarmy base zvavo izvozvo nepfuti, kwete namaoko, namagrenade, muchikanda zvichiputika, vachimhanya, vashayiwe chanzi yekusvikapo paarmoury yepfuti, kundovhura door rearmoury kuti vatore vape vanhu zvimigweje zvepfuti zvavanondotenga kuna naRussia nekuna naSouth Korea, zvavanotambisa mari yenyika. Ndo zvatiri kuda, President Chamisa, zvokuti nyika haitorwi neropa. Tinosvika pakuti vazukuru vedu navazukuru navazukuru namamai edu ari kurarama izvozvi achishupika kurarama, achitadza kurarama, vanhu vachikandira vana muna Limpopo, vana ngwena dzomuna Limpopo dzofidhiwa nevana vavamwe vanhu, vachirwira nhamo dzavakabereka dziri kumusana kuti vana vaite kuti vaite zviri nani. But nyika yedu yanga iri rich, yokonzerwa kuita nyika yedu yava nenhamo nokuda kweZANU PF. Nyika yava neurombo nokuda kweZANU PF. Varume, zvokuti vana nhingi vanoba mabhutulika, vakazodai, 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 nothing to do with that. We need ZANU PF out. How? And put a gun, machine gun, nice rival, a new rival for now, silence gun, mabullet, mabox, we supply. Varume, tinouya. Zimbabwe tinoirwira. Ndinofa ndichimama, ndinofamba, ndinorwa ndichimama kuita semombe. Wakamboona ng'ombe yakasungwa inodhonza yakaperera kukweva chaiko chaiko ichimama? Ndiri mubhurugwa, matuzvi acho inonwa mubhurugwa, ndichirwa navanhu, kwete zvokupenga zvavari kutaura izvo, kuita zvokumama zvavo. E Chavangu wazoenda kukoti, hatisina basa ramakoti. We are sick and tired with this court. We are sick and tired with this cheat. E, Welshman Ncube wazomama achinda akadai, Chavangu wazodhota achinda akadai. Chibenzi chavo, chigame chavo chokupenga chavari kutiitira. Varume, varume veZimbabwe, vana veZimbabwe, varume veZimbabwe, vana vemuZimbabwe, stand up, wake up. Mukamira imimi, mukamira makasimba imimi. Kune nyika dzinoda kutokupai zvinhu zvokushandisa kuti muzvirwire, muzvidhifende pambavha idzi. Zvinoda chete leader wedu President Nelson Chamisa. Nguva yapera, nguva yapera. Varimi vanogadzirira kurima kana mamuchirimo. Nhai, kugadzirira kurima hakugadzirirwi musi unonaya mvura. Kugadzirira kurima kunogadzirirwa muchirimo, kuzoti panozosvika nguva yekunaya kwemvura unenge une mbeu, wakusha rukweza, unepo zvinyimo, une rumhunga, une chini, une mbeu yechibage, mombe dziri right, dzatobaiwa majikiseni, miromo, manate, mageja atovapo. Kana vane matrekta vanenge vatotenga dhiziri, vatotenga mbeu, vatoona kutoti zvatosungika. Then vangozopinda mumunda, vakundoisa mbeu mumunda, mava ready. Saka President Chamisa, ndimi vetiri kuisa mberi, nemi vamwe vakomana variko kumberi uku. Ngatiitei kuti zvinhu izvi tizvistope neimwe nzira, nokukasira, nokuchimbidzika. Zve2028 yavo ndeyavo ikoko, zve2030 yavo, ambition yavo ndeyavo nokumama kwavo. Hakuna munhu anofana kutaura kuti tiri kuda kuzoenda kustrike. Aa, shamwari, kana ukabatwa une pfuti, ndeyako ikoko, mhosva yako. Ndopachirume, ndopachirume. We are sick and tired with these guys. Mamai edu ari kurwara mudzimba umu. Iwe, mai vako ndimai vangu, mbuya vako ndimbuya vangu. Vadyei? Havana vangu, havana vako, havana. Saka unoenda uchindotsigira matuzvi iwawo. Mwana wako wakapfekei nhasi? Haana. Mwana wako uri kunzwa mudumbu nediarrhoea nemvura. Chirwere chiri kuuya chiri kunzi chiri by 10 times more than corona. Chinosvika muZimbabwe musina kana mushonga. Vanotaura kuti vane 8000 project, 8000 project dzokuba. What is 8000 project dzavakavhura idzodzo? Dzekuchera makomba okumamira kuchikoro, okumamira makomba okumamira, ndozvavanoti 8 project. Ndozvakaita maproject, ndozvakaita mainvestor. Izvezvo zvinotaurwa nedzimwe nyika kuti makuna mainvestor auya munyika. Makamboona mainvestor mune dzimwe nyika? Nyange mukaenda paBotswana, mukaenda paSouth Africa, nyange mukaenda kuNamibia, kuna mainvestor. Nyange mukaenda kuChina, kuna mainvestor akadero. Vanotoverenga mabillionaires, havaverengi mainvestors. Investor ndezvako ikokoko nemunicipality kana kuti nechinyi vanokupapo kuvaka, uchitenga, uchibhadhara land yako, uchibhadhara taxpay yako ikoko, nezvaunenge uchiita nokuhira vanhu, nelabour yako, nebargaining council ikoko. President hatombosvikiko, hatombozikanwa, hatombozvizivi izvozvo. Zvine vanhu vanobata ikoko, kwete kuti wangondomama kwanzi taakundovhura musangano, wandoenda kundoweta, kwanzi president waenda kundovhura basa, pane kambani yavhurwa yokuweta. Waenda kundomama, kwanzi pane kambani yavhurwa yokumama. Waenda kundochera mavhu okukanya dhaka, kwanzi president waenda kundovhura mavhu okuti akanya dhaka. Kambani ipi yamakataura imimi, yamakayo munotaura? Zvose zviparliament izvi zvikwereti zveChina izvi. Airport iyo ikwereti cheChina izvi. Vanhu vane chikwereti cheChina. That's why muchiona maChina achitombora topora nyika yose. Vakavakwa nechikwereti. It's not a Zimbabwean construction, Chinese construction, from the parliament and the airport. Mbudzi yacho ndiani anoita zvembudzi? Tagwirai zvayakaipiwa yaana makore mangani izvezvi? Pawana vanhu vangani vakafirapo? Vanhu vacho vakafa ivavo makavabhadhara? Munototenga zvimaladha zvemikokochi zvakafa zvapaIrene paJobek apo. Tatotenga chicrane, tandotenga chicrane zvakandonongwa kuJapan uko, zvikauya zvakasengwa neshipi kupinda muTanzania, zvouya zvingunduridzwa nazvo nomunanhingi nomuna Chirundu Road umu, kutotambisa dhiziri ravanondotenga chinhu chakafa. Zvinyuwani paSouth Africa pa zviripo kumakambani anotsenga macrane ane hunhu, ane akasimba. Mondotenga chicrane chakaita sechiladha. Kuda kutsvaka kuurayisa vana vavamwe vanhu venyu, vana vasingafiriko venyu, vana vachiita basa rokufamba nezvimabhuku vachibira maChinese mari pavanochera kumakomba uko. Varume, inini kana mukati pfuti dzatsvetwa apo, magrenade, mabhomba, machine gun, marifle, yes, boots, everything, varume, ngatiya tipinde muroad. Kwezviri mukataura kuti nhasi zviri pakati, varume, pfuti dziya idzi mukandisendera kuti pfuti dziya dzakauya kuti tindobvisa ZANU PF, ndotosverirwa ndasvika. Ende nemainstruction chikuudzai kuti base rakati rearmy rinopindwa so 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 so, base rakati rearmy rinopindwa so so, base rakati rinopindwa so so, zvimabase zvese zvekubva kuna nanyanga, Rusape, Kosoko, Bulawayo, yese zvose izvi ndokuudzai kuti zvinopindwa so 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 so, tichiataka, tichibhomba, tichipisira kura musatanyoko sure dzamamai vanhu veZANU PF.